Madoka chirema biyangu tinokutambirai kunhau dzokutanga dzosondo rino zuva rochinomwe mwedzi uno waZvita. Totanga tiri pedu pamutoko pamudare rodzimhosva. Kwai kuno murume ane makore 32 uyo anogara pachikoro chomutoko Central, uyo ari kunzi akaita basa rokubhinya wapwere. Kwai kubhinya kwacho wapwere kuri kuita kuti zvireke kutekaira zvezvinu. Abva anzopfikirwa mujerimo kusvikira zuva rochigumi nosere mwedzi uno waZvita ipo achabenhuka kudare rodzimhosva. Tichagokunyepai kuti zvii zvichaburika ikweyo. Deno akapfikirwa. Mumwe mahobho pachikoro chowadzidzisi chopanyadire kwai agonzi abatirwa nomhosva akanzi abhadhare mari inoita madhora 500 namutongi Elijah Sibanda. Mutongi Elijah Sibanda wari pamutokopa wati wakanyepiwa nyaya yokuti muchindayu akaita basa rokuba chingwa noshuka mukicheni yokunyadire. Izvi akati aikumbira nokuti anga aziya nonzara nokuti mari yaanotambirisiwayo inosvika churu no600 madhora omuno munyika iri bei chainokwana. Idi zvinotorwadza kuti nzara inoitisa kuti watsano waite tunhu twakadai. Kuguta reHarare kune chigwicho chidiki chiri kuita zvinonzero chinonzi Truman Hama Mabumbo, uyo agadzira chirobhoti chopa WhatsApp chokuti wari kufunda wagobatana nozvinhu zvokuti wafundise. Chiri kuita chigwichochi chakaita kuti chirobhoti chigopiwa mari kunyangwe noUNESCO pamwedzipo nobazi rokutekedza bvunzo dzowapwere roZIMSEC. Izvi zvinotofadza nokuti wari kuita tuzvinhu tunoimba kuti wacharamba wakadando. Hurumende yagotumira mapurisa kuti anyepe vanhu padande mutande roTwitter kuti vanhu vareke kugobvunzurudza wanana Niki Mangwana nevamwe wabasa wehurumende. Kwaino mapurisa izvi zviri kutoita kuti vanhu vatange kugosenzesa dande mutande roTwitter nokuda kwokubvunziwa nevanhu. Mapurisa ari kuti achagoda kutosunga varuzhinji vari kuita basa rokuvabvunzurudza. Tohatasaya kuti wari kumboitei padande mutandepo kana vachidaba kubvunziwa. Kuno vamwe vafundi vari kufundira kuita urayiridzi wasungiwa nokuti wari kuita zvokuratidzira kuti wakanzi wagotsokorodza pokare mugore rino uya. Gore rino pakufunda kwavo kwairibe kuverengiwa, izvo zvava zvavahwadza nokuti mari vanga wakabhadhara pamwedzipo nonguva iri kundotekaira ichindoenda kutekairawo kwoupenyu hwavo. Tinoimba kuti vachagosununguhwa. Muchinda akagoiweza chiweziwa chambuya nehanda kwai agoti basa rache akatoita rokugona. Wazhinji wakanetseka kuti mbuya nehanda wakanyanya kuita kudidi kuzodaro. Dai ari kundoti ini ndakagona kuita basa rangu nokuti palibe kana munhu mubodzi anomboziva kuti mbuya nehandayo wakange wakaita sei. Idi hwi. Kwai kuno kambani yomaChina yakonzeresa makomba kunzvimbo yoHwange. Kwai makomba aya wari kuchera vachichera jecha romunzi Ziria vachiisa kuti kuchibika magetsi chokuHwange. Kwai wari kutengesera kambaniyo Hwange Power Station jechari. Idi zvinotorwadza kuti hurumende yedu inogobvumira kambani kubva kuChina kuuya komora ichingochera makomba kudando nei. Tiri ngedu dzopasi rese. Kwai mutungamiri wokutanga wechitema wenyika yoNamibia Sam Nujoma ahwaritsa. Kwai akabatiwa irodzihwa mupengo radai kururari. Tinomushuvira kupora nokukasika. Ano makore 20 noribodzi.
South Africa hurumende yacho yaendesiwa kumatare mhosva nokuda kwokuti vari kuti wapwere wagobenuka pokare mwedzi uno kuti wanyore mapepa akanga aonehwa nevamwe. Kuno mapepa mairi masvomo pabodzipo noro ruzivo rwesainzi ayo akunzi agonyorwa pokare mwedzi uno. Vazhinji vari kuti izvi zvisvinuba zviri kuitika zvinhu. Kubva mangwana kwai kuBritain vaagotangisa kupa vanhu mushonga wokudzivirira dzihwa mupengo wakagadzirwa noPfizer. Kwai mushonga uyu vazhinji vari kuziva kuti izvizvi ndorimo mumushongamo, asi hurumende iri kuramba ichitopusha kuti wapihwe munhu wese. Heno kuti zvichagokunyepai pazvinenge zviri kuitika. Kuti DRC kwaita kuti kungangobenuka pokare mukuisana kwehondo nokuti Wakabila naWatsidikedi avo wakaita hurumende yemubatanidzwa watadza kusenza pabodzi. Kureketa kwaNyasi, Watsidikedi watoti ivo vari kudaba zvokuti warambe wachisenza naWakabila. Heno kuti zvichagotekaira sei? Takadaro mabi yangu todifambira pano, ndini wenyu Mhanduwe Onhau.